Mna mama chitora video iri. Musatori. Aiwa atitore video violence. Tenda Enonovunza dhingu anokuza. Angoti wana abukati. Para pasi. Ni yangu ndava kuromwe munhu hapa waisha. Ndava kuromwe munhu ndava kuromwe ni saka maini chingu zikuhila saka natata kutsunza pano. Abadu wacho na chibagera chawarowa boka bodi badam. Tonge mombe yaro anedemo. Aiwa. Chaka chine mtsindo cha. Nje mtsindo. Satangire. Waitangire mtsindo. Unozitangirei. Ndakutange ndinane muoza. Imfana uchamwa ndipe mari yangu. Mari yako andotenga sube. Kumaya napa ikodzera ka 5 rand tichinjika ni. Andasiya 5 rand. Basiya ku. Ndakuendesa ka 5 rand tuchinga kaimisi. Ndisa kaenda hanzi na matimwe yapera. Hanzi na mkuma chimbomira imbotara nyaya. Ana motara izvozvo. Nai. Ana motara. Chimbotaura. Yaipere. Hanzi murewa sewarowa. Chai warowa ere. Hanzi murewa sewarowa. Warowa. Murewa yato kudara bachana bacha. Arona nekampana kaloka na pese kampana. Ndamai wangu. Sorry. Murewa. Oroa mai. Bana wane ngozi yakaipa. Bana ma ghost rider uchasangana nawo si. Aiwa kana mangu ndo. Uchangosangana na muriwa. Chamanyangano uchwa kana. Rekeni uchangoshaya kudzikubva ni. Aiwa kana mangu ndo ati sorry ndaroa. Ane ngozi ane zvishekuzviki. Anoziya. Achaza jambo. Taura na muriwa. Asikana momzi yako yanakirwa taba. Momzi yangu ndatana. Hawai Spotify. Akubati vita vatoona zvavo vaujurusika vangosikomira Nasi kune makuru. Nasi kunotonaya because muri warowa. Wala kwebure wangakubata. Aiwa, it's boxing day. Kupi? Akasira kubata. Anobata baba. Anakatoa. Abatike kai. Akaita akabata. Inangwa mu skin tight ngumongo. Abatike zomani. Inangwa ngari mu skin tight. Nena ba skin tight kai. Inakari shava sekukana bodole bia koti ya mboruwana. Ndenda nako. Awakuteta shiti. Chita kazataite wirirana ona wakusunga kuwa. Ora konti. Saka yo wakarowa unotenga doro. Yepo noza tinoita ndo game venture. Ndiye tinoita. Tazimisana totengerana. Atitukane totengerana. Mrewa dhondo ari pana wangu Iraki. Saka yokona kutochida. Yo inonzi bed lake asikesera akibare gudu lake ne bed. Kazamuzeta mzukarowa nechigura upore. Aiwa, naiti ndimombo bvunza chigure chirapa. Warowa nechigura uchemari unoziziva. Autemari. Inda kukwanisa wani. Wani kampana kafupi kashoti wani kamutsi kamseni. Chomwera kuti. Chomwera ari kuti. Chomwera kumadzi kwamu. Ini chomwera nkunguza mwana wa Garimoto. Mwana wa Garimoto. Mwana wa Garimoto ndiani? Mwana wa Garimoto nchiani. Mwana wa Garimoto nchiani. Nchiani mwana wa Garimoto. Nchiani. Iyo. Chiti wamwari kurwa. Ndakarara mumadzi 5 days. Ndinara mumadzi. Ndinamboitesa mdara Jonjo. Asati afa. 5 days. Hapana. Nditauti inanda kuti inoita apana yo kujoina gure ka. Indota utsinye ndakanonzi ndiro kumetesa iwe murewa. Ndokurwa zvokuti auzoda ndoona futi kana ndifamba apa. Audundoona. Ndifamba apa. Audundoona. Ndakumetesa inini. Apa nimetesera. Apa ndakumetesa. Ndakuguma ndikusene nditatuka isene. Ndobo batete. Tete kupi. Sawa kwakaberekerwa mai vangu. Vangu ndio Tete. Mwanzo kwa makunga. Alola. Marunga chiyo. Ndifunza marunga njiani nini.
jiva yaunoda kurova nerekeni pawaye magetsi apa ichida so kuti ichienda ngoti ngaive nerekeni motadza kundibata inini mupandichinzi ndakaraya baba vako here kana kuti abuya ako baba wangu ndobva patete ndobva patete ini ndokabvunza kuno kwanonzi shamiso but kana vari kutita nonzi mariana iyo wakafa unonzi mariana wakafa Ronald munza Ronald ndidziko anonzi Ronald rice nosine miro rice vanekwa rice gandaro kutete watoona kuti manuchiti vangu tidiku kandinedze ndoti vanokutumira ndakatumira kanokusota ambenga achinditira bhulavhura kudhara chandatomboandoragoni ne5 rand yangu ndatombopitira musika ndiromabojenzi urwaufumira bojenzi urwa25 rand ndambotora asi hasi kupfurire kwechimoko chakona icho chienda auchiripo pana chine talent rasikile bhizi zvirizeko mudaro komapinda rini ndanetusi mpana arohwa uyo arohwa toko mukosi toko mukosi chumagara bomboimba igara pasaidi pai aiwa ungogara patisekeitora gara pama gara komakaniurea amureva kani gara arohwa toke mukosi ngatimbonzwa toke mukosi aiwa atorova pari right before Christmas chipotoreka kakafisa haibhaipo uyo handiwatiza chichoita because yakutopera bati something titangira pana toke mukosi titangira ipapo uzochipa nyowani tokwe mukosi ndorwadzwa moyo wangu tapindwa nenjodzi ndonamata pachimspot na St. Chris levels na Phantom jaja tumira ngirozi jobless no case doesn't want to pure niceness skiriri down rascal love the rascal dream kanyuwa kanonzi mwari mukandipa mukana zvandowana nokubata ndigokutsikana iso rangu risachiva patosimbisana rikachiva medzisiro kuzofungirana like waiona here mari yagerman ini zvangu zvenge zvakadza kuchera gomba moyo nepfungwa dzakadhakwa I want more hazvife zvakakwana asaka nchamtendarini nkojaja moyo wangu umbogutsika chingava chip chanda one saka nchamtendarini zvikiripiti hezvo saka iyo iri paridhimipi gara pasi iridhimipi 2017 collection million collection it's coming out it's gonna be available on the internet I think from next week. Then we must treat anytime. Mukuisura nani pa internet? I must have to go to Mdara.
Ghetto Crown. Zvakunetsa kavamwanya havachati kuti ndiise music dzavo. We never said anything. You never said anything. We never complained. The message the guy shike kuvanhu. Koma managers enyu ka ndo ari kuzviita ka. Aiwa Ghetto Crown ngaipishe. Tikazopinda mutevhika tidake birthday ke 40 years birthday. Uyu akasvika 40 years kaonake 40 years ka happy birthday. Munongo kaisa ka ngoisa kari ka freestyle. Akasvika 40 years anonzi Junior D. Junior D. So okay. I just wanna say happy birthday to you, my elder Junior D. Yes, I am. And I wish you plenty more of years to come. I just wanna say happy birthday to my elder Junior D. Plenty more years to come. But this year you're celebrating 40. So, Kirebe feeling me. Yeah, man. Musasha ikum dance kana muri me. Yeah, man. Big up on yourself. Yes.